tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema ini dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsasenowo dino damwe yamuchene unditungamire itanyinzira ichene kuneni munzira. Mangwanani vana vaMwari, toda kutenda Mwari mangwanani anhasi nemukana zvekare watawaniswa wekutarira mukati meshoko raMwari as we begin a new day. Tichatarira together mubhuku raIsaiah chapter 51 verse 1 neverse ra2, tichidzidza nemusoro wenyaya unoti cherechedza zvakanaka nhoroondo yako. Cherechedza zvakanaka nhoroondo yako. Verse 1 inotiwo, nditeererei imwi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa, negomba remugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abrahama baba venyu naSara wakakuberekai. Ndakamudana ari mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Regai tinamate. Baba wokumusoro kudenga, ponesi Jesu namweya mutsvene, tokutendai neshoko renyu rakanyorerwa isu kuti tidzidze kubva kwariri. Chitauraiwo nesu kuburikidza neshoko iri, mutivake nekutiumba, muchitiumbira umambo hwenyu hunosvika nokukasika. Zita renyu rikudzwe nokusingaperi muzita raJesu, amen. Tinoda kuti patiri kutarira mukati mevhesi iri mangwanani ano aya, timbotarira zvishoma nhoroondo inotisvitsa pavhesi redu rinoi. Isaiah wakanga ari muprofita wakaprofita kumadzimambo anokwana mana kwaIsraeri. Akaprofita mumazuva amambo wainzi Uzia, namambo wainzi Jotamu, namambo wainzi Ahazi, namambo wainzi Hezekaya. Nawo madzimambo aya mumwe nomumwe ane zvaaita. Vamwe vaiita zvakanaka pamberi paMwari, asi vasingaiti nomwoyo wose. Muchaona kuti Uzia ane zvakanaka zvaakaita pamberi paMwari,
asi haana kuita nokuperera kwemoyo. Jotamu ane zvakanaka zvaakaita pamberi paMwari, asi akasiya asina kuita nokuperera kwemoyo. Ahazi ndokubva atevera kutonga mushure maJotamu. Mumazuva aAhazi, kuipa kwaIsraeri kwakasvika pachikwekwenhero. Ahazi achitonga, bhuku ramakoronike vechipiri 28 nebhuku ramadzimambo wechipiri 16 rinotsanangura, kana mabhuku aya anotsanangura kutonga kwaAhazi. Mumazuva ake, idol worship became a common religion kwaIsraeri. Zvifananidzo zvakazadzwa Israeri yose. Zvimakomo zvese, pasi pemiti yose, in all the streets of Israel, kwakanga kwazara zvifananidzo. Vana mumazuva aya vakasacrificewa kuna mwari wavahedheni, vachipiswa mumoto wamwari wainzi Moleki, sacrificing their children, putting the future of Israel and the future of true religion to jeopardy. Zvakaitwa izvi mumazuva aAhazi. Ahazi wakashumira vamwe vamwari, akaenda Damasco, akandoona aritari dzapaDhamasco, akadzitakura, akatakura the plan yemaaritari epaDhamasco, akauya akaavaka paJerusalem, achireplace the altar of God. Vakashumira vamwari vapaDhamasco. Kureva kuti Ahazi was replacing the system of true worship with human inventions. Ndo zvaanga achiita mumazuva okutonga kwake. The worship of Israel yakanga iri shumiro yakazarurwa naMwari pachake, but Ahazi wakandodzidza paDhamasco, akatakura human inventions, achiuya nadzo kuzoreplace the revealed will and the revealed system yaMwari. Yet kunamata kwazokwadi must not be invented by men. Kunamata kwazokwadi is not a product of our invention. As kunamata kwazokwadi kunofanira kuzarurwa naMwari. Vanhu vaMwari votevera vachifamba mutsika dzakazarurwa naMwari. Izvozvo ndo zvinosiya vanhu vachinamata kunamata kwazokwadi. Now muchaona kuti pamazuva aAhazi, masuo etemberi paJerusarema akavharwa, vanhu vakabviswa mukushumira kwepatemberi, vachienda kundoshumira vari pamakomo, vachienda kundoshumira vari panzvimbo dzakasarudzwa naAhazi, vachisiya tsika yokunamata yakasarudzwa nokuiswa pachena naMwari. Saka Isaiah ari kudanwa at a time when false religion yapinda mukati maIsraeri, vanhu vaMwari. Ari kudanwa at a time when God is no longer worshipped pakati pavanhu vaMwari. Ndonguva iri kudaidzwa Isaiah. So kana bhuku raIsaiah richizarurwa, uchaona kuti kutanga kwaro, kuvamba kwebhuku iri, chapter 1 verse 2, Mwari anotanga achichema nokuda kwokurasika kwavanhu vake. Anoti, inzwa iwe denga, teerera iwe nyika, nokuti Jehovha wakataura. Ndakarera vana ndikavakurisa, asi ivo vanondimukira simba. So Israel was a nation founded by God. Rudzi rwakawanikwa naMwari pachake, rudzi rwakatsvakwa naMwari pachake, kuti aratidze kururama kwake kuburikidza navo. But at this time yaIsaiah,
Mwari wanga achichema nokuda kwavaIsraeri oti iye ndakarera vana ndikavakurisa, asi vanhu vari kundipandukira. When we invent our own systems of worship, Mwari kana akatitarira anoona vanhu vari kumumukira simba. Kana tichitsvaka nzira dzedu mukushumira Mwari, kana tichifamba semaonero edu mukushumira Mwari, Mwari anotitarira sevanhu vari kumumukira simba. Vanonamata Mwari vanofanira kumunamata nenzira dzake. Vanonamata Mwari vanofana kufamba according to the revealed will of God, not according to their own inventions, not according to their own philosophies, not according to their own traditions, but vanofanira kufamba nenzira dzinozarurwa naMwari. Kunamata Mwari kwezvokwadi kunotarira kuda kwaMwari, kotevera kuda kwaMwari. But mumazuva aIsaya vanga vabva pakuda kwaMwari. Teerera mwana waMwari. An instructed religion, no matter how noble, no matter how sincere, it is unacceptable before God. Kunamata kusina kurayirwa naMwari. Chero tikaperera pakuri, chero kukaita sokuti kunomeka sense, Mwari haagoni kugamuchira chinamato chaasina kurayira. Saka tichida kunamata kwezvokwadi, tinofanira kuuya pashoko raMwari, todzidza kubva kwariri, torayirwa naro. Kana ratirayira rotizivisa nzira dzokutevera mukushumira Mwari, ndo zvinoumba chinamato chazvokwadi. Saka Ahazi wakagamuchira chinamato chakaipa akachiita pass on to the whole nation of Israel. Isaiah chapter 9 verse 16 rinotiro Mwari achitaura panapa anotiye vatungamiriri vavanhu vangu vanorasisa, vanovarasisa, vanovatungamirira, vanotungamirirwa navo vanoparara. Vatungamiriri vavanhu vangu vanovarasisa. Ahazi was the leader of God's people. Waiva mutungamiriri wavanhu vaMwari, but mukutungamirira kwake Mwari anochema naAhazi kuti Ahazi unorasisa vanhu vangu. Leaders can be a powerful influence for good or for bad. Munhu anonzi mutungamiri anogona kutungamira vanhu nenzira chaiyo inodiwa naMwari, agoita kuti vanhu vaponeswe, kana kutungamirira vanhu nenzira inopokana naMwari kusvikira vanhu vaparara. Saka when it comes kunyaya dzokunamata Mwari, panyaya dzokunamata Mwari, God does not promote blind obedience, where vanhu vanongoti follow the leader without questioning his actions, vasingatariri kana kubvunzurudza maactions avo, kana kubvunzurudza dzidziso dzavo. Nokuti kana mukatevera vatungamiriri musingatariri kuti vachiri here kufamba nenzira dzaMwari, vachiri here kudzidzisa shoko raMwari, there are chances that pakufamba kwedu munzira yokunamata tinoperera mukuparara, isu tichitoti tiri kunamata. Saka kereke yaMwari inorasiswa kana pakati pavanhu umwe anodudzira shoko raMwari akaridudzira nenzira inopokana naMwari, umwe anodzidzisa nzira dzaMwari akadzidzidzisa nenzira inopokana naMwari, kereke yaMwari inorasika. So the actions and decisions of the church leaders must be checked vis-a-vis the word of God. My actions ema leaders echurch, my actions avatungamiriri vavanhu vaMwari, my actions amabhishop, my actions avaprofita, my actions avafundisi, dzidziso dzavo dzinofanira kutarirwa against the word of God, dzonekwa dziri kufambirana here neshoko raMwari. Nokuti there are chances that tinogona kutorasika isu tichitoti tiri kunamata. Israeli yakasara ichinamata mumazuva aAhazi,
asi ichinamata nenzira dzakarasika wachitoti wari kunamata. Nao kana kereke yarasika sepamazuva ahasi, Mwari ane tsika yokumutsa a leader of reformation. Ane tsika yokumutsa munhu anodzorera vanhu pakururama. Kana kereke yakanganiswa, Mwari haasi kereke yake yakadero, asi anodzorera kereke yake pakururama. Saka mumazuva aya Mwari anomutsa mambo akanga achinzi Hezekiah. Machapter okupedzisira ebhuku raIsaiah anonyorwa mumazuva aHezekiah. Ende vhesi ratiri kudzidza iri panguva yemangwanana ano aya rinonyorwa mumazuva aHezekiah. Israeri yakudzorerwa pakururama. Israeri yakudanirwa kudzokera pakushumira Mwari kwechokwadi. Saka ndo panonzi naIsaiah, nditeerereiwo imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa, negomba remugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abrahama baba venyu. Mashoko aya akazara netariro mukati menyika yakaipa, a world so corrupted with evil, zokuti unofunga kuti vanhu vose havachina hanya naMwari. Mashoko aya akazara netariro nokuti mumazuva okuipa kwaIsraeri, Bhaibheri rinoratidza kuti kune vanhu vakanga vachitotsvaka Jehovha. Mumazuva okuipa kwavanhu vaMwari, vakanga vachitarisirwa kurarama nokusokuda kwaMwari, vanhu vose vakufunga kuti hakuchina wakarurama, hakuchina anotsvaka Jehovha, hakuchina wakanaka. Bhaibheri rinoti kune vanhu vakanga vachitotsvaka Jehovha, vakanga vachitotsvaka kururama. Ndo vanobva vanzi naIsaiah, chinditeererai imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba remugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abrahama baba venyu. Anovaratidza kuti God has a history with his church. Nyaya dzokunamata hadzina kutanga newe. Kana uchipinda munyaya dzokunamata, humble yourself, because God has a history with his people. Mwari ane nhoroondo navanhu vake, haana kutanga kushumirwa navanhu vanhasi. Saka kana tichinamata Mwari, tinofana kumunamata tichidzokera kunotarira kuti Mwari waimbofamba seiko navanhu vake zuro. Haikona kungofamba uchienda nokuti uri mudenja yokufamba muma-human inventions. Kana vanhu vainventa zvinhu zvavo munyaya dzeworship, Mwari anoita call kuvanhu vake to look back to history, kuti Mwari wakafamba sei navanhu vake zuro. Mwari wakadzidzisa shoko rokuti kudiko zuro, nokuti zvakarehwa naMwari kuna Abrahama ndo zvaanoreva kuvana vake vanoraramawo mumazuva ano okupedzisira. The word of God is eternal. Zvaakataura kare kare, tsika dzaakatarisira kuti ndo dzinoraramiwa navanhu vaMwari kare kare, ndo dzinofanira kungoraramiwa even in our time. Don't seek new standards when it comes to matters of worship, because God has a set standard throughout the ages of the church. Mwari ane mastandards ake ekunamatwa kwake throughout the ages of the church. Mwari watinonamata, kana James achitaura pamusoro pake pana chapter 1 verse 17, anotie, in him there is no shadow of turning. Mwari haashanduki, zvaakareva kare kare zvinomira nokusingaperi. Tarisai Abrahama baba venyu, tarisai nhoroondo yokunamata, tarisai zvakarehwa naMwari kare kare, izvozvo zvichiri kumirana nhasi nokusingaperi. Kana Mwari akatsiura chitema 6,000 years ago, nanhasi chitema ichocho chichiri chitema munguva yedu. Chakarehwa kuna Moses kuti chitema mumazuva edu, chaakareva mumazuva aPaul kuti chitema
chitori chitema mumazuva edu. Don't seek new standards when it comes to the matters of worship, because mastandards aMwari akasetwa kare kare. Tarirai Abrahama baba venyu, kana makuda kutsvaga kururama, dzokerai kunhoroondo naMwari, dzokerai kune zvaakareva kare kare, nokuti Mwari anogadzira vanhu kamwe chete neshoko rake. Shoko iroro roumba marudzi ose avanhu vanofanira kunamata Mwari. In our time, in our day, Mwari anotsvaga kuti tirarame that old time religion, that old time standards dzaakareva kare kare dzinofanira kuraramiwa navanhu vaMwari mumazuva edu. Saka Mwari ngaatiitire nyasha munguva dzatiri kurarama, nyika ichishatiswa nokuda kwechitema, the world becoming so corrupted by evil. Vari kutsvaga kururama, ngatidzokerei titarire nhoroondo yaMwari navanhu vake. Ngatidzokerei titarire shoko raMwari raakareva kare kare, nokuti iroro shoko rakarevwa naMwari kare kare rinomira nokusingaperi. Kana akareva kare, usava navamwe vaMwari kunze kwangu, nanhasi unoreva chinhu chimwe chete. Kana akareva kare, usazviitira mufananidzo wakavezwa, nanhasi unoreva chinhu chimwe chete. Kana akareva kare, usatamba nezita raJehovha Mwari wako pasina, nanhasi unoreva chinhu chimwe chete. Kana akareva kare kare, rangarira zuva reSabata urichengetere vedzvene, nanhasi unoreva chimwe chete. Kana akati kudza baba vako namai vako, nanhasi unodaro. To this generation, Mwari anotaura zvaakaseta as a standard, even during the time of Abraham, should be the standard of worship in our time. Ngatitsvage kutevera Mwari nenzira dzaakareva nenzira dzaakatema. Mwari agotikomborera, Mwari agotiumba, Mwari agotigadzira kuti tive vanhu vanoponeswa. Mwari akukomborerei mangwanani ano, akuitirei zvakanaka, even as you start this new day. Muzita raJesu, amen.